Una makore mangani? Ni 25. 25. Maroorwa kangani? Keji 5. 25 years. 5 marriages. Guys, imagine she is 25 years old but apinda iyo muma marriage anosvika iwo 5. Gaya kuti 1 2 3 4 5. Now yechi 5 yacho iri kuratidza kunge yadhakwa akunopinda futi yechi 6. Mhepo dziriko. So guys, tisati tapinda munyaya yedu yanhasi, ndinoti kana kari kutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema updates atinokupai pano zuva nezuva. Nhasi nyaenda nayo ndiye mukadzi akaenda iye kwa Prophet Miracle Paul kuti anobatsirwa, then abva asangana nezvinhu zvaangachida kubatsirwa nazvo chaizvo aibva anzi nemo. So ngatipinde munyaya tichizvinzwira tichifamba tichienda. Makakura muchichengetwa nani? Nagogo. Mai wa mai. Mai wa mai. Kana makarara munenge muchirotei? Dzimwe nguva ndogona kurota ndichirara murumu. Do you know in life sometimes tinoripa mhosva dzemadzibaba edu nemhosva dzemadzitateguru edu? Look, now mukadzi uyu ari kuripa mhosva yababa vake nekuti baba vake vakanoba ivo mombe dzavakanga varooresa mai vake mudanga ndokuenda nadzo. Vachibvunzwa baba vacho hazvinonzi izvo vakati havana chavakange vaita asi vainge vaba mombe. Then gogo decided to fix this family. Vakati ivo ndichakufiksawo cause inini handina kunge ndichidya mombe dzangu dzeumai dzekuroorwa kwemwana wangu. So iwewe haukwanisewo kudyawo mombe dzeumai dzekuroorwa kwevana vako because wakabao dzangu. So gogo decided kupa vazukuru vavo chikwambo chinovaitawo murume kuti vasagarewo nevarume. Gogo wakakugadzikai chikwambo. Gogo ugadzikai chikwambo. Ipapa mafambire ipano nasi? Nafambira Prophet kuti mundibatsiro pozi murume wenge ndinaye wachona akangoenda anazombodzoka. Akaenda rini? Atu next week aenda. Saka maakupinda yechi 6. Gogo wakakugadzikai chikwambo. Pane chikwambo chiri pauri. Mungatadze kurooreka ere mwana uyu? Anorooreka munhu musvino chaizvo. Wakagadzikwa chikwambo mwana uyu. Vari kupi gogo? Wakashaya? Wakafa? Wakafa. Baba wako iwewe, manzwiri andiri kuzviita pano, vari kunzi varoorana naamai, vakazouya vaendesa mombe, vakazouya vakaba mombe dziya usiku. Saka gogo vakasiya vagadzika chikwambo pauri iwe navamwe vakoma vako. Handimukona kuti mese hapana ari kuroorwa ka? Baba wenyu vakadya mombe dzani. Saka baba wenyu havafanirwi kudyawo futi mombe pamuri. Saka muri kuripa mhaka yababa. Ende zvechokwadi baba wako akaba mombe. Wakati waenda vanoisiya mombe kubva wazodzoka after 3 months usiku. Watina mombe. Asi vanhu vese vakanga vachingoti hai muri kuti maraini muno mune munhu angauya kuba mombe, iye akauya nadzo ndiye akauya kudii. Saka vanhu vazhinji vakangoramba vakananga kuna baba wako kuti muridzi wacho
ari kuziva kune mombe, asi baba wako akangoti handina chandadi chandakaita, asi vakadzoka vakatora mombe dzanga dziri 3. Saka gogo vakabva vati nichakufikisira vana. Zvopisa tsitsi izvi in life mawani, cause tiri kuripa mhosva dzisiri dzedu, mhosva dzemadzibaba, mhosva dzemadzitateguru. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbodiscussa nyaya dzakadai idzi, kuti cause kune vamwe vanadzo dzinovateera mumhuri, so vakakwanisa kunge vachiona, vanokwanisa kunge vachibatsirika kuti mangwana zvifambe zvakanaka. So vachada kubato Prophet Miracle po, munongoendawo kuchechi kwavo mongonobatsirwawo mhepo dzacho dzichitama. Ngatisangane mucomment section.